wavumile kututungamirira mukuimba zvakanaka. Munguva dzino rega ndiremekedze mubato wechigaro ari kutungamirira rusando runo, baba munamati Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Regai nditore mukana uno kuti pamusoro to our pastor in charge Reverend Kabungaidze pamwe chete namai utungamiriri wese wesangano rino pamusoro panguva dzino. Regai nditore mukana uno ndikukwazisei mese muzita raBaba, reMwanakomana neremweya Mutsvene. Haleluya. Ndanga ndoda kuti ndikukwazisei chiti molweni, ndizvo zvinoitwa kuno kai. Mwari wachitibatsira. Ndoda kumhanya kumharidzo to cover the interest of time, but surely it is my singular honor and privilege to be part of the preaching team pa conference ino. To me inyasha chete, hapana chimwe chinhu chaigona kuti ndinge ndiri pano kunze kwenyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu. Reverend Kabungaidze munazondiregerera ndichanyanya kuparidza pamusoro penyasha. Tibvumirwe kuti gashidza kana waripo, but ndichadzitaura nhasi mukati memharidzo ino. Takangoda kuuya kuno hama dzangu, takanga tiine umwe ukama wanga uri kufambira kuno, but hazvina kugona.
But today, because of His grace, and grace idzodzo dziri kuuya through the cross. Saka ndakubata nyaya yekutanga kuti ani nani anoda kuteera Jesu Kristu ngaatakure muchinjiko onditevera. Mukunzvera text iyoyo ndakaona iri kuburitsa Jesu Kristu pachake ari kuita march towards kunotakura muchinjiko. Zvotisvitsa muperiod kana kuti nguva kana kuti mwaka watiri nhasi muGood Friday Jesu ari pamuchinjiko. Saka Jesu Kristu ari example yemukristu wechokwadi obva ati ani nani anoda kutiteera ngaatakure muchinjiko anditeere. Saka haada kuguma ari achizonomutakura. Tinobva tanzwa nezvemukomana kana kuti murume ari kuti Simon achitakuriswa futi muchinjiko. Mukazotitsvaga munonzwa kuti he was someone akanga akaita kunge mudzidza zvekare waJesu Kristu. Saka mukristu wechokwadi anotakura muchinjiko. Chechi yechokwadi iri associated with the cross. Amen. Now when I'm looking at the cross, look at the cross of the suffering Jesus Christ and the cross of the resurrected Jesus Christ. Saka tine Easter, tine Good Friday, but after Good Friday, pane Easter, yatiri kuona mtija wenugare akutonga nyasha dzakutanga kudururwa kuti iwewe neni takatisina kukodzera pano tikodzera. Saka patiri kutarisa muchinjiko uchishandiswa kupinga dzechiJuu inyaya yekuti watakura shame, watakura embarrassment, watakura poverty, watakura kuzvidzwa, watakura kurohwa, but there is an Easter ikuya it transforms the cross to be a victorious story. Ndosaka ndakaona kuti Jesu abva mukubhabhatidzwa anobva atakurwa nemweya unoiswa mudesert. Ari mudesert ndopaanoteerwa naSatani osikotaurwa nzi toda kukupa kingdom iyi kana watinamata. Nyama yaakapiwa ndiyababa wake kudhara but yazivikanwa naSatani ndeyekuti akapinda pamuchinjiko pane nyasha dzinoburuka. Saka tikagara tamupa nyasha, tamupa kingdom isina cross. Hebron inoparara, Muhomba anoparara, Kabungaidza anoparara, chechi inoparara, chivi chichaparara. Saka ngatibvise cross. Saka pari anoda kutiteera ngaatakure muchinjiko. Chechi yaJehovha, when you make a decision to be a Christian, a disciple of Jesus Christ, it doesn't mean that you are immune to challenges, difficulties, suffering, but you are actually saying, I want to fellowship with Him in His suffering. Therefore, I pick up my cross and follow you. Amen. Now we are setting that suffering is part of Christianity. There is a grace that is sufficient for you. There is a grace that is sufficient for you. Taidziwa nepinyasha dzekuziwa taidziwa nepinyasha dzekuziwa taidziwa nepinyasha dzekuziwa ngakusweshe amadzangu taidziwa nepinyasha dzekuziwa
nasoma maropa ari kudeuka, muchinjiko uri kurema, minzwa dziri kubaya, but there is grace that is sufficient for you. Ukaona matambudziko atanga kuya, unazorangarira uyo anoda kunditevera ngaatakure muchinjiko anditevera afambene. Mukazobata kuna Matthew anoti, he who is not ready to take up the cross and follow me is not worthy to be my disciple. Nakune matambudziko atilewe Jehovha hakuna, kurwara kana kufirwa atilewe Mwari hakuna, but Kristo akatakura muchinjiko ari kuteera Jesu Kristo. Amen. Varume, muchinjiko chaive chinyatsi, but hazvina kutora mazuva chechi yaJesu Kristu yanga yachinjirwa pamuchinjiko mumwe chetewo. Nhasi unogona ngori kuchema wachikuseka, but victory is coming by Easter. The power of the Calvary is going to change. The power of the cross is going to change. Everything is being turned around. Everything is being transformed because of the power of the cross. Pavakatarisa wachiona muchinjiko uri kurema, Jesu Kristu akatakura upenyu hwako, Jesu Kristu akatakura zvivi zvenyu, Jesu Kristu akatakura zvirwere zvedu. Ari kunosiya paKalvari, paari kubva paKalvari achinopinda mujecha, achisimuka achienda. Wane TB vari kudzoka warapwa, wane maasima vari kudzoka warapwa, vari kushaya mabasa vari kudzoka wane mabasa, vanhu vari kudzoka wane upenyu hutsva, vatadzi vari kudzoka wane upenyu hutsva, fambi dziri kudzoka dzane upenyu hutsva. Why? The power of the cross. Power of the cross. Now kana paine chendinofarira chinobudiswa nemuchinjiko, grace. Varume, nyaya yekutambudzika kwaJesu yaparidzwa, but akuda chechi ichinzwisisa nyasha kana zvikomborero zvakauya negrace. Grace ichitsanangurwa, vamwe vanoti it's unmerited favor, vamwe vanoti it's undeserved favor. Zviri kuda kukuratidza zvanga zvisina kukodzera zvakukodzera, zviri kuda kukuratidza zvanga zvisina kufanira zvakufanira. Ndosaka mimba kuti kundiona ndakadai inyasha dzakadai, it's not by might, not by power, but now I'm by the Spirit of God, but it's by the grace of God. Pane vanhu vakafamba nzira dzekusakodzera kunge
especially position yawakagara newakabata muchechi. But there is a grace in which we have all sinned and fell short of his glory. But wakadaro kuna Jesu anokuna akakufira paKalvari. Nyasha dzikatowatadzi wakatadza, but muri wana wangu hande kudenga. Nyasha dziri kutora wasina kufanira kuti wauye wazofanira. Ndopa muri kuona wana Muhomba nasi tine mabackground anorwadza ekuti vhoti chaiyo pano yakaisingamude kutiparidze. But there is a grace, unmerited favor. Hapana simba remunhu apa, hapana ruoko rwemunhu apa, hapana vhoti apa, but paita grace dzarangarira wepasi. Hapana nzwisai naPauro, munhu anomirira kuti Mwari waiti, munhu anomirira kuti Mwari waiti. Kuwe kwenyu mujoni munomu inyasha dzaMwari, kuwe kwako pano inyasha dzaMwari through the cross. Na matambudziko ari pachena kuti achatiwiri. Vhangeri ranhasi nderekuti usatye, nekuti nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu dzakakuringa. Ndabata nyaya yemuapostori anoti Pauro, mushure mekunge paitika macontroversies, nyaya yeapostleship hwake isiri kuda zvakanaka. Now panoita kunetsana nekurwisana. Now he is writing this pericope kana kuti chapter yatawerenga. Ari kutraya kuunza CV rake rekuti kana wana Maria muri wavhangeri, ini ndiri muvhangeriwo. Zvamakaoneswa naMwari mukashandiswa, indakashandiswa zvirinani kupinda zvenyu. Ndine imwe nyika yandakatorwa naJehovha ndikaendeswa, isina mazwi emunhu anogona kutsanangura. But akachuza kuti ndisazvitaure, nekuti ndikazvitaura vanhu vachasifta focus pana Kristu, wofokasa paneni nekuda kwezviratidzo zvangu. But mushure mekutaura that narration, anobva ashifta tone of the story of that I have a thorn in my flesh. I have a thorn in my flesh. A thorn in my flesh. It's the cross inotakurwa neanoteera Jesu Kristu. And nzwisisa kuti munzwa anotaura kuti 3 times I besought the Lord for the thorn to be removed away from my flesh. But these are the words that I got. My grace is sufficient for you. My grace is sufficient for you. When I see you, I see thorns everywhere. But the grace of our Lord Jesus Christ is sufficient for you. Muranda wa Mwari Paulo aita munzwa. You know thorn? Munogona kutora a thorn is something hard, wood or whatever. But chandakanyanya kubata ndechekuti it's a source of irritation. It annoys, it disturbs. It's a source of difficulties, a thorn. And one thing about a thorn, can I even flesh mako? I want the gate is vivid. The men of God are before the Lord. Relationship, ya Paulo na Mari. But this time around, you know, nyasha dzangu dzakakukwanira. Munzwa uripo usipo, but my grace is sufficient for you. Saka pane minzwa isingabviswe, but church inotakurwa nenyasha. Pane minzwa isingabviswe muupenyu hwako, but nyasha dzinokusimudza. Pane minzwa isingabviswe mufamily mako, but nyasha dzinokusimudza. Amen. Munane munzwa ndoona kuti Mwari mubatsiri. Zvishoma ngezvishoma atikamina nyata dzakamuta
nonoka handikureka istepi yemunzwa, but there is a grace that is powerful than the thorn in my flesh. There is a grace that is powerful than the challenge that you are facing. Saka pane minamato isingapindurwe, not because Mara wana kunzwa, but there is a supply of grace to care before the challenge that you are going through. There is a supply of grace to care before the sickness that you are going through. That's why you want to run in That's why you want to be the sound that happens. There is a grace that is sufficient for you. Warume, mukazobata nyaya iyi, Paul anotaura kuti pupura henyu. Ende nezvekupupura ndinazvo, but handitauri. Ivory Coast kune kamutauro manje. Kana tu when you see men spitting saliva, it doesn't mean that they don't have blood in their stomachs or in their bodies. But they decided to spit saliva. You just chose to be dressed that way. But doesn't mean it than what we are seeing right now. Saka ngwarira wauri kurwisana nayo. Chinoonekwa nemunhu zvombo zvenyama baba ndiwatiro zvangachataurwa pano. But ukationa sina kuzviburitsa usati dherere. Muna Kristu tiri majaindi matete. Muna Kristu takakwana takadaro. Muna Kristu tiri mamonya. Itakaramba tikati warume. Andimira pamamonya ipapo. I said with them as a monya. Tinomira leo semonya. Nekuti nyasha dzimeni. Ukatingamira semamonya. Wanditsikisira. Neniwo ndiri monya ndinomira nawo. Ndinokwana nekuti une nyasha dzakandikwanira. Now Paulo anotaura zvikati warume, munzwa uyu urikuita kunge kunge a weapon yagadzirwa naSatani. But now ndaita dambudziko kuti this thorn is designed by the devil, but it is in the hands of God. Take up your cross and follow me. God is part of the drama. God is part of the drama, and His grace is sufficient for you. His grace is sufficient for you. That's why you will see my paper. Apply at 2010, but we are now going more Shanda. That's why you will know Usina can a permanent job, but Mungo Janibura Mama's wife, Neutinyasha Jesu Christ Takura. That's why you will know to jump a boat. Can a photo in the face of our owner, but you will know Jehovah who check it. They will decrease that no say past everything. Now Kananyasha, you know any Chichiko, it undeserved favor. Cannot unmerited. Transfer Mutora and Joti, Marwara, Mapa Debbie Pet was participated by now. People have put our Tony Ramangwa. Nyasha to Tora language. In undisputed. Kuti Zakadaro, because His grace surpasses everything. Simuka ufame, those are only panonasi. Wakafungizwa kumsowe checha uchaoni. But Nyasha Zakauya, Zika declare life from Sobe upenyo wako. Une chino cha unoda utwisisa nasi. Kuti Nyasha atitwisise language yemwengi wako. Nyasha atitwisise matara nokarwane kwengu wako. Kana tawaya did not declare, Jinorarama. Kanatawaya did not declare against the odds of the devil. Kanatawaya did not declare against the rules of nature. Kanatawaya did not declare against every reasoning. Kanatawaya did not declare against all scientific reports. Amen. Nyasha zateso elu Jesu Kristo. Nyasha atitaure kubva matambudziko. Because for wakanzi Kristo wakanzitsakura muchinjiko. Muchinjiko one kufirwa mai. Muchinjiko one kushayikwa kwemabasa. Muchinjiko one urwere.
but nyasha dzinotikwanira manje. Varwere vanorwara vari muna Kristu vane nyasha dzinovasimbisa. That's why we need PP kubva kare up to day ukungorara. But wakabatwa nayo usati wabata wakapfuura wakatangira kuti yakundoswa that PP kana cancer kana chi, they are gone. But the grace of the Lord has been sufficient for you. Easter inochecha Jehovah. Tarirai pamuchinjiko. Pane ropa riri kuyerera. Tarirai pamuchinjiko. Pane muchinja ari kutambudzika. Bati paari kutambudzika, ari kuburitsa chimwe chine simba rinopfuura kutambudzika kwaungaite nhasi. Nyasha dzatenderwa neJesu Kristu. Saka nyasha hadzireva kuti matambudziko hapana. But when you are filled by the grace of God, you sail above the storm. Hence we start to say, oh, there is ukaona munhu akudza ari kurarama nenyasha. Kuti baba makadini wachengetwa nenyasha. Zvinokutaura kuti kumba hakuna kumira zvakanaka. Pemunhu papera but aJehovha akuchengeta. Pauri you should have died with the hunger, but Jehovah akuchengeta. Munhu anokutaura kuti ndane 6 months kana ndaone gore risiri kushanda. Warume ndakungochengetwa nenyasha. Nyasha zvadzinotaura ndezvekuti zita rekuti tete tinoridaidza hanzvadzi yababa, but kuchechi vanorishandisa hanzvadzi dzedu dzine zera rati fambei kuno. Saka nyasha zvedzinotaura ndezvekuti chechi payakuchinja zita pano nhasi Easter inone zita raJesu. Wanoko ore yo yawe kucha zvirozi rose esezi badane wakaberekeswa zvikwambo wakadaro. Nyasha dzinodzera totaura kutoororwa navejaira dzisiwa nezvikwambo. You don't deserve but you get it. You are not worthy but you get it, because there is a supply of grace that is sufficient for you. Glory be to God. Warume, Jehovah mfudzi wangu, hapana chandinoshaya. Regai jambi anogadzira tafura pamberi pevavengi vangu. Tatendzwe neJesu Kristu. Iyo ndo inonzi operation kupedzera Satani nguva muEaster ino. Achinorara achiomera nyasha dzirivhesa. Achinorara achiomera nyasha dzirivhesa. Achinorara achitaura nyasha dzirivhesa. Warimweni ndichopandwe zandionese muro sendaka andina kula
It's over to their territory and kingdoms. But panopera one never potereza. Nyasha dzinoyadza kusimudza. Pachinenge zvisanzwisikire hama dzako kana shamwari. Wakuti zvapera mwana wepano pamusha. Nyaya dzotaura chimwe chinowanda. Nyasha dzotaura zvichwa. What eyes have not seen, what ears have not heard. Breaking no grounds because of the grace of the Lord. Starting afresh because of the grace of God. Everything has been forgotten. I'm about to do a new thing upon your life because of His grace that is sufficient. Amen. Warumekana nyasha iri undeserved favor. Tuda kuona madofu epano ari kufamba nemota dzinotyisa. Kana nyasha dziri undeserved favor, dziri unmerited favor. You know what? Kana wakadzidza une mapapers ako akanaka, you can easily boast and say, munoti pataira rachiverenga singa degree taitamba ndokafunza zvo, but kana Muhomba grade 7 isipo takufamba nadzo dzepamusoro. Nyasha dzatenzo yedu Jesu Kristu, nyasha dzatenzo yedu Jesu Kristu, nyasha dzatenzo yedu Jesu Kristu. Madofu ekuba kwenyu nekuti makazviconclude reverse nenyasha dzatenzo yedu Jesu Kristu. Tinodzosera kumashure nenyasha dzatenzo yedu Jesu Kristu. Kana yakafamba makore achifoira, it was a thorn in the flesh, but there is a grace that is sufficient. Pauri nasa hapataure magumo ako evi, Pauri nasa hapataure pauchaperera. There is a grace that is sufficient for you through faith in Jesus Christ, through the power of cross, through the power of cross. Amen. Nyasha dzatenzo yedu Jesu Kristu. Nyasha dzatenzo yedu Jesu Kristu. Ndataura na Baba Maria, this is only grace, there's no other explanation. Inini kunu to preach the word of God with the graduates listening, special people like you listening, elite people like listening. Darirairo paraisha,
dzakauya nemuchinjiko. Hakuna iwe simba, nyasha dzakauya nemuchinjiko. Nyasha dzakauya nemuchinjiko. Kwechinopindira kufeedback kwakaitika rufu musi weSaturday mangwanani. Shamwari dzangu dzandaida kuuya nadzo kuno, matiketi akanyura, vakabhoenda kuberiya kuZimbabwe. When I preached pafuneral on Sunday first service, kubasa kwaishanda munhu anga ashaya. They then requested, because ndandakapfeka gown, do you want your pastor to also come and preach at the memorial service? I said yes, ndipano tenzi nditume. Saka ndaenda ikoko ndanga ndisina gown. Autuone undeserved favor. So patakasvika havaizivi, and the MC, where's the MC, the director of ceremony, angasingazivi. But our guest, invited guest here, our pastor is going to lead us into the service. If he is here, may he walk up front. Tell my delegates, wangwani papa, tupanda simuka. Nakabata kakendo kama ilibrary is full. And I look at him. She can say, "Is the pastor here?" Kanyasha, takakupeka. What is not work with the men becomes work. What is not seen by men becomes manifest. Kanyasha, takakupeka. That's why when the rumor think that deserve. Nyasha takakupeka. That's why when the mkato think that deserve. Nyasha takakupeka. Katikanya tataura, hatikani se background. Kana tataura, hatikani se chimile. Nyasha, tatetweno, Jesu Kristo. Warume pale wakafitwa nazvo izvi. Isa zvinakutifisa. But nyasha dzakatitakura. Tinofamba pamusoro penyasha. Patisingabvumi chipinda. Tinofamba pamusoro penyasha. Patisingadiwe chipinda. Ndosaka panodiwa mapepa. Usina uripo. Amuna mapepa dzimesenonduzvizwa kuti murushanda. Sei muchida kuti tinotaura pavhangeri sikararame. You are here, you are working, but hauna mapepa. Nyasha dzatendweni Jesu Kristu. Glory be to God. Saka nyasha manzi hadzitarise kuti vana vamwene vanokuda. Dzinoti pano ndo pauchagara. Nyasha hadzitarise kuti hama dzemukati dzinokuda. Dzinoti uyo ndiye John wandakupa. Nyasha hadzitarise kuti hama dzemurume dzinokuda. Dzinoti uyu ndiye Peter wandakupa. Asingada asingakude. The grace of the Lord is sufficient for you. It surpasses all human power. It surpasses all human understanding. The grace of our Lord Jesus Christ. Nyasha kumari dzako. Nyasha kumereji yako. Nyasha kuwana wako. Nyasha kubasa rako. Nyasha kumuri dzako. Nyasha kune zvese zvako. Nyasha muakaunti mako. Nyasha mukati meupenyu hwako. Nyasha mubvunza rekwako. Nyasha muchechi yedu nhasi. Nyasha muchechi yedu nhasi. Nyasha muupenyu hwenyu sise. Nyasha muupenyu hwenyu mukoma. Nyasha muupenyu hwenyu baba. Nezita raJesu Kristu. You don't have to be whom they want you to be to get it. You need the grace of God. Haufanire kuwa zvawanoda kuti iwewe uwe kuti usvike. You need the grace of God. Ende muchadzwisisa kuti uchapedza nguva uchinamatira mhinduro dzisiridzo dzisiri kuzouya munzwa. Because muranda Paul kuti 3 times I besought the Lord. Zvikureva kuti Easter ino ropa richerera pamuchinjiko. Pane dzawo adresa dzicharamba dzakadaro. But pamuchinjiko mumwe chetewo pari kubva nyasha dzekuti tinosvika iwe wakadaro. Saka ukaona kuluza hope
ukasvika zvichizi kuda mapenisi, you made unogona kuramba uchinamatira penisi. Basa rako riri kuda kuratidza ukuru hwaMwari, because nyasha dzinoda kupointa to the glory of God. Saka kamunhu wakagadzirwa kakadhizainwa neruoko rwaSatani kaiswa muna munhu waMwari kuti ukuru hwaMwari hudini huonekwe. Saka Pauro anozoti, in my weaknesses I now rejoice, for in my weaknesses the glory of God is seen. Saka there is a weaker point that has been created mauri for the glory of God to be seen. That's why tiona Jesu mubindu reGetsemani rataurwa pano anoti, Baba, kana zvichibvira mukombe uyu ngaupfuure, kusava kuda kwenyu asi kuve kuda kwangu, kuda kwangu asi kuve kuda kwenyu. Baba, kana zvichibvira mukombe uyu ngaupfuure, kusava kuda kwangu asi kuve kuda kwenyu. 2 times. The 3rd time, Baba, kana zvichibvira mukombe uyu ngaupfuure, kusava kuda kwangu asi kuve kuda kwenyu. But because there was a glory that was to come, Mwari wakaita unge vasipo. Kuna wakorinde an apostle 3 times besought in the Lord. Mwari wakaita unge vasipo. Une situation yauri muEaster muno ngaipinde kupi, tanga kurumbidza Jehovha. Ngaipinde kupi, une nzeve yauda kuvhura kana uchinamata kuti uyu munzwa werudzi runoenda kana kuti munzwa unoda nyasha, tifambe takadaro. Akutobatana nawo munzwa wavo kutaura kuti pano tatawirana takufamba tese. Ndiri kuenda kunoroorwa, ndiri kuenda kunochata, ndiri kuenda kunoshanda, ndiri kuenda kunozviita. Zvifambo zviripo zvisipo. Nyasha ngatitakure mumwe munhu musangano rino, nyasha ngatitakure mumwe munhu musangano rino. Wakaonewa, wakachengetererwa, mbudzi dzakaurayiwa, kunyange vakaedzwa. Nyasha ngatitakure mumwe munhu musangano rino, nyasha ngatisandure nyaya yako musangano rino. Nezita raJesu Kristu tichatenderedza muvengi wako, nyaya yekuti zvakaisa paura zvichashande, nekuti kune nyasha dzakutaura. Tichatenderedza muvengi wako, handi nyaya yekutarohwa kana kuti kudii, but achaona kuti akapedzerwa nguva. Inini varume ndinoziva kuti kana nyasha dzine, hakuna nhunzi inozopinda inogara inomhara pasadza rinopisa, but nyaya yekutoti handitsike ikoko nekuti wanoroya, wanogona kungokuroya usina kutsika ikoko, but pane nyasha dzinokuchengeta. Imunofungira kuti waroyiwa nda passport kuti wasvike kwamuri, chinja itheology yo. Woda kuchengetwa nenyasha mukati meupenyu hwako. Wachikuda unoswera waenda, but pane nyasha dziri kutokuprotecta. Wachikuda unoswera watifira pano, but pane nyasha dziri kutokuprotecta. Saka inzwa hako nhasi, wamareya wachashandiswa naMwari kudzinga madhimoni, but pane mamwe acharamba aripo. Iwaya ndachaita kuti nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu dzionekwe. Ataura kuti harisiri dambudziko stereke, but kuda munhu anoziva kuti kune nyasha dzinondikwanira. Muchinjiko kusemesa, but the cross of the resurrected Christ is grace and the victory. It's grace and the victory. It's grace and the victory. Munamato wako ndio kuti Mwari wedzere nyasha. Munhu nemunhu ane nyasha dzinomuringana. Kwa Muhomba dziriko, kwa Marara dziriko, kwa Kabungaidze dziriko, dzakatilingana, dziri sufficient. And it's sufficient. Saka kana uri muKristu ukanzwa kuti zvakaoma sekunamata ndizvo, but pane nyasha dzinomira nenguva dzekuoma kwezvinhu. Pane nyasha dzinokutakura munguva yekurwadza kwazvo. Kana Mwari waine destination yauri kuenda newe,
Nyasha ndo dzinoedzotaura kuti tafura pamberi pewambawengo wako. Ma-spiritual husbands, ma-anti-marriage angazitaurwa namuvhangeri. Mamwe acho atoripo kuti akamatenga apinde loss because pane nyasha dzichadeclare the undeserved pamusoro peupenyu. Dhimoni reurombe racho riripo. And the Buddha power, it doesn't set the limitation of the manifestation of the power of God. Pane nyasha dzinoda madhimoni yataura kuti takauya pano kare isu ende zvatiri kuda kuita hazvi kumboshanda, anongoramba achingotikunda, anoramba achingoita sei. Nyasha idzodzo dziite kuti abhurekane. Kana abhurekana wataenda zvavo nekuti nyasha dzinoramba dzakamumiririra. Saka kune level yauda kusvika yemunamato muEaster ino kuti ropa vari kuderoka pamuchinjiko, Mwari ndibatsire. Is this stone going to be removed? Munzwa uri kubviswa here wewe. Jesus Christ was God, but he suffered. Who are you not to suffer? Jesus Christ anga ari Mwari, but he suffered to the point of death. Who are you not to suffer? Jesus Christ was God, but he was rejected and condemned. Who are you not to be condemned and rejected? We are glad and we praise the Lord for today. In times of our rejection, in times of our condemnation, we have a grace that is sufficient for us, a grace that stands with us, a grace that is enough to keep us going, a grace that is enough for us to continue and to soldier on. You don't need a whole team of people to team up with you. You need a grace that is sufficient. As the leaders of the church, Padre a theologian, I don't born I don't when God calls men, he bids him come and die. There is a cost that comes with the discipleship, carrying the cross. But we are assured that in carrying the cross, there is a certain power of grace that is enough to make us continue. Musangano rino nyasha tatenzi wedu Jesu Kristu ngatikukwanirei kumba kwenyu. Musangano rino nyasha tatenzi wedu Jesu Kristu ngatikukwanirei kumuriye kwenyu. Musangano rino nyasha tatenzi wedu Jesu Kristu ngatikukwanirei kumwana uya wamusisina tariro pamusoro peupenyu hwake. Nyasha tatenzi wedu Jesu Kristu ngatikukwanirei kubasa kuye kwa kutaurwa nyaya dzeretrenchment. Nyasha tatenzi wedu Jesu Kristu ngatikupinzei paye pamurikuidza muchakodzera. Nyasha tatenzi wedu Jesu Kristu ngatikukwanise paya pakudiwa green book. Nyasha tatenzi wedu Jesu Kristu ngatikupfuudze paya pakatemerwa erudzi rwekwako kuti awapfuure. Nyasha tatenzi wedu Jesu Kristu. Idzo dzinyasha ndo dzinobudirwa nemumwe muno sadza gashidzo anodzitiza wainge wodzitiza. Ndosaka uchiona kuti kana wakuru ava varipo isinotomira kure dzakanota. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit. Oh my God, dzakanota. Ndidzodzo dzaita ini newetu wepano. Hama yangu ndakachikutaurira yenge ne 29 years. Mbuya wake wanishuka, amai sekuru wake wanishuka, mai wake wanishuka. Iye ndiye mwana. He's gone. Now explain that. Ndimunoshanda kunishonga. Explain that. Saka nyasha dziri kuti paye panonzi panoperera vanhu ndo panotangira Mwari, ndo mabasa enyasha. Saka hausati warambirwa iwewe.
Denial, delay is not denial. Pamunopera inimi kuedza kwenyu kwese, nyasha is coming. The grace of our Lord Jesus Christ is coming. Ipapa baturutaura kuti pauri kufunga kuti aufa wakaita gosa pano, nyasha kana dzakuringana. You are nobody. Avatoziva nekufundisa vasati vakuziva. But in the grace of our Lord Jesus Christ, wanoshamsika pano kuti shuwa ini baba ndimanzi magosi pano nyasha. Saka nyasha dzinotaura zvirinani kupinda wakakupoteredza, because dzinokuloketa, dzinokuziva. Ndakachitarisa panapa pandasvika, ndaona kuti varume I'm just moving grace. Ndazoziva nehama dzakawanda pandasingamboziva kuti dziri kuno. Saka kuti nditi pane akanatskundivhotera anondiziva pano kuti ndiuye. Varume ngatitaure chokwadi, kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari. Enda unobvunza murume anonzi Mephibosheti. Takaona nyasha dzaJehovha. Pamutauro zvikanzi ndiani wasara muimba yaSauro, wandidetsera zvakanaka nekuda kwaJonathan. Pane Zipa ari quick to answer. Zvikanzi kune ariko asi akada kuti kunzwisisa pari kunzi asi akaremara. Kuremara was the case in Jewish culture. Saka you don't deserve to occupy other positions. Wakaita nekuno kuti newa tinoti avo vanopinda avo wadi. But vamwe tingoripo. Saka panotaurwa nezvezita rako kuti promotion iuye, pana nditanga kudaira kuti muZimbabwe ndikasimuziwe ariko. Yes, we have this and this, but muZimbabwe are you aware? Get away Satan. Nyasha dzatetswedu Jesu Kristo ngadzikukwanise. Zipa vanokurumidza kupindura kuti vanokuziva zviri nani, nyamba vada kumisa ropafadzo. But today ndauya nezita raJesu, zita rakatakura nyasha dzekuti dzinomutaurira pausiri. Panogarwa profession haina anoimisa, panotaurwa nyaya dzekuroorwa mamwe hapana anoimisa, panotaurwa utano hapana anoimisa. Nyasha dzakakuringana. Dzakamutevera Lodhipa akaremara. Description ya poor, but undeserved favor. Undeserved favor. Undeserved favor. Paipa pakanyorwa zvinopesa neupenyu hwako usiku. Undeserved favor. Paipa pakataurwa zita rako zvakaipa usiku. Undeserved favor. Paipa parikukurumurwa zita rako usiku. Undeserved favor. Undeserved favor. Unmerited favor. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Undeserved favor. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Andiziwe urema wakawina Mephibosheti. But I see you coming. Nenyasha. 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 Baba nenyasha. Luna nenyasha. Nenyasha. The condemned are sitting with the kings today. The rejected are going to sit with the kings today. Nenyasha tatetweru Jesu Kristo. Wakazvidzwa ukaiswa kumachonyonyo. Wakazvidzwa ukaraswa nehama. Wakazvidzwa ukaraswa neshamwari. But nyasha dzakutevera. Dzinokufungidzira. Unogara nemachinda.
unogara nemachinda, unotya nemadzimambo. Easter ya 2018 nezita raJesu. Varume, hakuna language inopokana nezvinotaurwa nenyasha. Dziri kutokuteera ikoko kwauri ikoko. Dziri kutokuteera. It's not over until it's over. Munzwa zvirevo kuti nyaya yapera. Jesus Christ is part of the drama. You are getting to your destination. Idzo dzinyasha idzi ndo dzakaita watadzi wanenge inini newe timuziwe. Dzisiri nyasha hama dzangu. Ndotoona utasana nini. Ndopepe macharozi nampangeri. Satan anda because anoziwa kuti guilt conscience zinouraya. Saka ndaupota achikuremind. Mutaure nhasi ndakwanirwa nyasha. Yes, I was a sinner, but in Christ I'm made alive. Pane ropa rakadzima magwaro ese anopesana neupenyu hwangu. Patiri kuimba muimbi uyu tikuti tikumbire nyasha dzaTesu wedu Jesu Kristu dzishande mukati meupenyu. Tsitsi dzinodisha misa dzanga ndipo yesa daka yeti singa one zvino gao yetsa tsitsi zino disha misa dzanga dishi yetsi zidza ita asukwa zvino awo neswa inyasha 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 inyasha. Dzokera kumashure urangare nezveupenyu hwako. Utarire kwauri kuda kuti nyasha dzaTesu wedu Jesu Kristu dzikusvitse. Patiri kupinda mweya yekunamata ndiri kuti ari kunzwa kuti sangano rino pane kwaari kuda kuti nyasha kuburikidza nemuchinjiko zvishandire upenyu hwako. Tanga kunamata kuna Mwari uri pauri ipapo. Utaure nyasha pamusoro peupenyu hwako. Utaure nyasha pamusoro pemereji yako. Utaure nyasha pamusoro pebasa rako. Utaure nyasha pamusoro pemari dzako. Utaure nyasha pamusoro peugaro hwako mukati meguta rino risina wasina mapepa wanogona kurigara wakasununguka, risingapindwe nemabasa usina mapepisi. Taura nyasha dzaTesu wedu Jesu Kristu, nyasha dzaJehovha mukati memhuri yako, nyasha dzaJehovha mukati mebasa rako, nyasha dzaJehovha mukati meupenyu hwako, nyasha dzaJesu Kristu mukati mechechi yedu, nyasha dzaJesu Kristu mukati memari dzedu, nyasha dzaJesu Kristu mukati meramangwana redu, nyasha dzaJesu Kristu, nyasha dzaJesu Kristu, nyasha dzaJesu Kristu. Ngadzititakure nyasha dzaJesu Kristu, ngadzitisimudze nyasha dzaJesu Kristu dzakatipangira, nyasha dzaJesu Kristu. Sufficient grace, sufficient grace, sufficient grace, sufficient. Nedzimweni dzenguva vanhu pane pavakatiisa Jehovha tikafunga kuti ndizvozvo, asi nekuda kwenyasha Baba takasimuka. Baba una masimba ose ndakunamata panguva ino apo taakuda kunovhara rusando runo Mwari. Ndiri kunamata muswenawo masimba ose kuti kana pane zvakazvisashande mukati mekurarama kwedu ndinonamatira nyasha pamwe nemuMwari muno Mwari. Kana pane vanga vari kurwara muswene vakunzi havasisina tariro muswene, asi ndiri kutaura nyasha muswenawo masimba ose Mwari. Baba komborai vana venyu vari muno muswene takuzoparadzana pavachaenda kubattlefield Baba, patichaenda kwatinogara muswene kunova ndo kune nyaya yose Mwari. Ndiri kungotaura nyasha Baba mukati memabasa avo Baba, ndiri kungotaura nyasha Baba
vachirwarirwa Baba, ndiri kungotaura nyasha Baba, vachichema Jehovha, ndiri kungotaura nyasha Baba, rangarirai vana venyu panguva ino Baba, vacherechedzai mushina wamasimba ose, apo mwana wenyanga rohwa Baba pamuchinjiko, asi Baba muparidzi atirangaridza kuti ndo nyasha dzaiuya kwatiri mutsvene. Baba wamasimba ose tinonamata Baba, komborai vaparidzi verudzi rwakadai, vachengetedzai Jehovha kune wakaipa. Ndinotaura Baba pamhuri yake, ndinotaura Baba pabasa rake rekushumira, miedzo inouya mukufamba, asi wenyu mwana Baba muitire nyasha, wenyu mwana muchengetedzai Mwari. Ndinonamata vaparidzi vose vari pakati pedu, ndinonamata yangu namari yamushana wamasimba ose, vachengetedzai vari mune ino nyika Baba, vapeiri Baba shoko rinodzorera richitisimudzira mukati mekurarama kwedu. Ndinonamata yangu namufundisi kabungaidze Baba, rambai Baba muchivasimbisa Mwari. Ndinonamata yangu neutungamiri hwose Baba, rambai muchivasimbisa Jehovha. Shoko rerudzi rwakadai mushana wamasimba ose, ndinonamata kuvhurwa kwenzeve dzemwoyo Baba, riwane pekugara Mwari wamasimba ose, kuti kana toenda mushana wamasimba ose tizorisenzesa pose patinenge tiri. Muzita renyu Baba, muzita remwanakomana, muzita remweya unoera. Amen.